Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: ininiwo I was initiated mune zvinhu zveSatanism kubva apo pandainge ndichiri ne11 years ndo pandakaitwa initiated. Saka basa rangu nderekuti ndinorecruita vakadzi into Satanism. Kudhara taiwanzokurecruita vamwe vanenge vachitambudzika, vakadzi vaya vekuti vanenge vachitsvaka munhu anokwanisa kuvabatsira, kuvapa mari dzekutanga mabusinesses. Takatombovhura a non-governmental organization but tikazonzi tinge tichivharisa NGO iyoyo yaipota ichibetsera nherera nevose avo vanotambudzika. But iko zvino zvava easy kungorecruita munhu because kudhara taitorecruita vanhu tobva tavapa mari. Zviya zvainzi kana ukangojoina Satanism unobva watoita mari. Iko zvino zvava nyore, tinotongorecruita vanhu mahara. Vanhu vanotouya kwatiri mahara without even them knowing kuti vava kutoshandira the dark world. Saka inini basa rangu nderekutengesa mableaching creams, kutengesera vamwe vanogadzira mableaching creams as well and supplying a lot of women who sells them. Ende nemapiritsi aya mamwe anoita kuti munhu ange achiwedzera nguva yaanorara nemukadzi pabonde, nemapiritsi ehip enlargements, sezvo ari iwo ari kufarirwa nevakadzi mazuva ano. Ndokubasa kwedu ikoko. When I was initiated at the age of 11, ndakatorwa nevamwe amainini vangu ava. Ivo vanoti she was initiated kuSouth Africa. Amainini vangu vaiva mudhila, vaingofamba nevarume vemagonyeti vachihodha, vachingodanana nevarume ivavo vemagonyeti. Vanoti vakazoti vaenda neumwe murume ainge achienda kunodhilivha kuDurban. Saka vakabva vachizobhukirwa kune imwe hotel. Variko kuhotel ikoko vanoti vakasangana neumwe muIndian. But kune mamwe maIndians aya ekuti vanenge vakaita sekunge varungu, then vamwe vacho vanoita sekunge vanhu vatema. Ivo vanoti ndiye muIndian uyo wavakasangana naye. Mushure mekunge vasangana naye, muIndian iyeye akabva achizotanga kutaura navo, akavaudza kuti he was sensing kuti she was from Zim. Vakabva vati eye. Akabva achizovati kuZim ndiri kuda maagents angu. Saka vanokukwanisa kunzwisa kuti ainge ari maagenti ei anenge achiita basa rei, achiita nezvei. Saka vakangobvumawo sezvo vainge vachida mari because vakavimbisiwa mari. Makore acho iwawo waitoti kana ukajoina Satanism same time wobva watopiwa mari yekuti unge uchizoita zvaunenge uchinzwa kuda. Then after my mom's little sister had became a satanic agent, vakauya kunoko vaitova nemamissions avo. She completed a lot of missions kumachurches akasiyana siyana. Church yavanoti vakatadza kuparadza, church yeZayoja iri muno muchitungwiza, ndo kwavakanzi vanofanira kuti vainge vachizopedzisira nako ikoko apo pavakazonditora. That was her mission, but vakavatadza pastor vainge vari pastor pachechi yacho yeZayoja yemuno muchitungwiza. After that ndipo pavakabva vachizonditora. Ivo vachinditora vakazoti vainge vachida kuti ndinge ndichizobetserana navo mumamissions avo avo avainge vakanzi vange vachiita, because vaiva nemamwe mamissions avakakwanisa kuita nemamwe avainge vasingakwanisi kuita, as in kusejusa mapastors, kurara nemaelders, kurara nemadeacons, so that muchechi musambova nemweya wamweya mutsvene, vanhu vange vachizongoenda kuchechi zvavo only in name. So after that, that was when she took me. Ndokubva vachizotanga kugara neni. Vainge vava kugara kuBorodale, vaiita zvemaflea markets. Saka vakabva vachizotanga kutengesa maperfume. Maperfume awa avaitengesa aitogadzirwa pasi pegungwa. Zvinhu zvizhinji zvinozogadzirwa zvamunozoona zvava kutengeswa zvinototanga zvagadzirwa pasi pegungwa. Zvavanoita
masatanic agents vakarecruita like ivo amainini vangu ava, that Indian guy, ndo basa ravo. Anokwanisa kungouya muZimbabwe, then he will start to go around zvikoro zvakasiyana-siyana looking for kids that have talent. Ringava riri talent rekubhora, munhu anokwanisa kunge achitotambira national team, but achitambira national team yemawarriors, but anenge atori asatanic agent. Vanhu vasingatombozvizivi kuti ndo basa rake iroro, iye anenge atori nemission yake. Munhu kutopinda muparliament atori asatanic agent, basa rake rinenge riri rekuti mitemo inenge ichizointroducwa inge ichizova mitemo inosupporta the satanic kingdom. I do not want to say a lot of stuff, otherwise I'll get myself in trouble. Inini hangu ndichangotaura nyaya yangu sezvairi, semararamiro awo andinoita. So this guy kana kuri kunzi akapinda muZimbabwe, you will just recruit as many as he can, hoping kuti amongst them pane umwe anokwanisa kana kuzotoita famous, then will also recruit other people as well. Saka kana kuri kunzi anenge ari mwana anenge aine talent, a great innovator, vanobva vachizomutora vobva vaenda naye pasi pegungwa, kana kutongokidnepewa mwana voenda naye. Saka aripo pasi pegungwa ipapo vanotanga kumudzidzisa masciences akasiyana-siyana. Mamwe masciences amunoziva nemamwe awo amusingatozivi zvachose. Like I do understand them even though handina kuita masciences kuchikoro. Zvinhu zvakaita sana quantum entanglement, vamwe vakaenda kuzvikoro vanozviziva. Inini I witnessed what it means when they say quantum entanglement. Vamwe havatonzvinzwisise zvinhu zvandiri kutaura izvozvo, but in short what it means is that kuna Mwari. Ndokusaka when you try to observe some things, then science can't explain what you will be observing, as in two things can be at different places at the same time. That is what it means. Saka zvose izvozvo zviripo pasi pegungwa, they are trying to recreate kuti vanokwanisa kuunza madhimoni, zvekuti dhimoni rinenge riripo pasi pegungwa, but at the same time it will be operating physically in this world. That is the sciences that they are doing underneath the ocean. Saka mwana uyu anobva achizotanga kuita ma-innovations ake ari pasi pegungwa, and when they are fully developed ndo pamunozoona mamwe ma-products au ava kungonyuka, ma-products ekuti vanhu vanenge vachitomafarira sezvakangoita ma-mobile phones. The end game is that phone inofanira kuti inge ichizova mauri iwewe, you become part of the phone, and then it will be easy to be controlled from that end, because mafoni awa kana mukada kutarisa akatanga ari mafoni zvainge zviri zvidhina zviya zvekudhara, then they became small and small. Right now everyone has a mini computer yake yaanenge ainayo. You can see kuti technology is moving very fast. Saka nekufamba kwenguva vanhu vachazoda zvinhu zvinenge zviri easy, such that even if munhu akanzi unofanira kuti ungochitwa operation yekuti foni yako like inenge ingori mumusoro mako, then everything unenge uchingozviona. Sort of like menu wefoni yako will be more like a hologram pamberi pako. Zvinhu zvinonetsa kune vamwe vanhu kuti vange vachizvinzwisisa, but maybe 40 years ago kana kwanga kuri kunzi umwe munhu dai akanzwa confession yemusatanist achitaura iye achiti nerimwe ramakore vanhu vachazorarama panguva iyoyo vachange vachizoshandisa mafoni avo avanenge vachitacha mafoni iwawo vachitumidzirana mamessages vachitaura vose vachionana, umwe munhu ari kuAmerica umwe munhu ari kuIndia, but vachitaura vose in an instant. It could have not made any sense at all kuti how will it even be possible kuti vanhu vangataura vose, even the poorest of the poor will be able to afford such technology. That is the same thing that is happening right now. There are certain type of technologies whereby people think kuti they are only for the rich, but if I tell you kuti one day there will come a time when people will be flying to the stars, kuita sekunge uri kutongokwira
kombi uchienda hako kumbare kumusika, that day will also come. But isusu pari zvino kuti vanhu vange vachizvinzwisisa, it is quite difficult. So my mission is to recruit 1,800 women into the kingdom. Then after that my work will be complete and I will die. Ndakaudzwa kuti I am going to die a peaceful sleep if it happens kuti I manage to complete my mission, and then I will return back to my master, for I have already decided to sell my soul. My soul does not belong to God. My soul does not belong to me anymore. For my soul, it only belongs to the Son of God, the Prince of Darkness himself, and I am happily serving him as he wants me to serve him. When I was recruited, zvimwe zvacho ndaisatombozvinzwisisa, but nekufamba kwenguva ndakabva ndachizotanga kuzvinzwisisa. Saka kubasa kwangu ikoko ndikoko ndinoita zvekutengesa bleaching creams, hip enlargement pills, as well as mamwe avanoti waist trainers. Saka zvose izvi zvandinoita, if you can see, it is about making a woman to be very beautiful. And vakadzi vazhinji mazuva ano vanotofarira kunzi vane magadziko akakura uye zvekare vanenge vari light skinned. And ndine mashops munzvimbo dzakasiyana siyana. Ndakatomboita shop kuPark Town kwaChikwana kunana kuwadzana, but now ndava kungoita zvekungomatengesa paInstagram, paFacebook nekungosupplyyawo, because kune vamwe vaiva vanenge vajoina. And when I say someone has joined Satanism, zvasiyana nekudhara zvainzi musatanist anonwa ropa. Ina ndina kana kumbogara ndakanwa ropa ini. So I offer these choices to college girls, vasikana vamwe vaiva vekuti vanenge vasina hama kana kuti vabereki muHarare, vanenge vari desperate, vanenge vari broke, ndo vandinopa ivavo nemaslay queens. So it's either they rub this cream pazvidya zvavo, pamazamu, kumagadziko zvekare nemumaoko avo. Izvi ndo zvinozoita kuti vange vachizova nemagadziko akakura. Saka vanoti kana vachishandisa zvinhu izvi, madhimoni anopinda mumwoyo mavo kuburikidza neipapo apo pavanenge varabha mushonga iwoyo vachizora every day. Saka vanozotanga kurota zviri kuitika mazuva ano kuti woga mukadzi ari kungoti ndinorota ndiri kumvura. Imimi wai musiri kumbozvibvunza kuti kuseiko mazuva ano munhu wose ava kungoti ndinorota ndiri kumvura, ndava nemanjuzu, sei kudhara zvainge zvisingaitiki? Handiti inhau yekuti vakadzi mazuva ano muri kubleacha here? Saka kana muchibleacha zvinobva zvazoinvita mamwe maspirits mulife menyu. Munotanga kurota nyoka, kurota muri kumvura, wototi ndine chipo ini, ndine chipo, ndiri manjuzu, usingatozvizivi kuti uri kutopembedza madhimoni ende uri kutopembedza mweya yevanhu vakafira mumagungwa nevanhu vakafira murwizi vachidyiwa nemakarwe, vanenge vachitsvaka pekuzororera, because mafuta awa ebleaching, magadzirirwo acho aakaitwa akatodeketerwa sort of like kuitirwa maprayers ekuti woga anenge amazora anotanga kutevererwa nemweya yevanhu vakafa. Mweya iyi yevanhu vakafa naiyowo haiuyi iri yega, inotouya nemamwe maspirits, marine spirits uye zvekare nemadhimoni. Saka vakadzi ava vanotanga kuita like addiction. Kune addiction yesocial media, zvekuti munhu anenge achingoti ndionei, zviya zvekuti vanhu vanogumisizira vava kubvunza kuti asi munhu uyu zvaari kuita pasocial media ane hama here? It can be a normal picture, but kamutorerwo kacho kainoitwa picture yacho iyoyo unyazokuona kuti munhu uyu ava kutotsvaka vanhurume, such that even a married woman cannot post such a picture. But kana kuri kunzi unenge uchishandisa mafuta iwawo, unogumisidzira wava kuita zvimwe zvinhu zvinenge zvisina kana unhu pasocial media, izvo zvinozosedusa vamwe varume vanenge vaona maposti iwawo. Mogumisidzira mava kutaura mose, munongotanga muchitaura muchiti tiri kungotaura, we are just having fun discussions. But nekufamba kwenguva manje
ndipo apo paunozoona kuti wava kutodanana nevarume pasocial media ungoti it's flirting online, then wava kutotanga kutorara with multiple partners, falling into depression, and then you lose your soul, you become a Satanist without even knowing kuti that is what you are doing. As for now, kubva pandakajoina isatanism iyoyo ndava nevakadzi vanokwana ivo kuita 1219 women makaremo munomo muZimbabwe vandaita kuti vange vachijoina. Vose ava ndinovaziva zviso zvavo, ndakavanyora mazita avo mubhuku rerufu. Some are married, some were pregnant, some were even in high school. Each and every month ndinofanira kuti ndinge ndichirecruita. If I fail, it means kuti I am going to have a painful death. Nditori nenhamba yandakanzi mwedzi woga woga target yako unofanira kuti unge uchirecruita vakadzi vakawanda sezvizvi. I am only 29 now. When I reach 30, then I am supposed to complete my mission. 30 to 33 ndo makore andakapiwa. I have been promised a painless death, no suffering, kungofa zvangu ndiri kuhope ndozopepuka ndava kupembera ndina Mwari wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi zvatosiyana nekare zviya zvainzi masatanist anonwa ropa. Zvemazuva ano tinotongokujoinisa through kushandisa mableaching creams iwawo. Une munhu here wawakamboona achishandisa bleaching cream zvekuti wakatongoona kutoti character yake yatoshanduka? Vanga vachiti vachanditumidzira audio zvekare vachirondedzera mafiro awo anoita vanhu kana kuri kunzi panenge paine mapublic holidays, mafiro anoita vanhu vanenge vachitravela on the road. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mufunge zvenyu mukoma, zvakaoma hazvo. Ndakasangana nemurume uyu wandiri kugara naye, even though ari kuti ndiregererewo shamwari. Ndakakutadzira ndinokuda usaenda, because ndanga ndatombofunga hangu kuti ndinge ndichisiya marriage ndidzokere kuZimbabwe. Haana kundiudza kuti ainge asina kana 2 weeks kubva zvaainge akashayikirwa nemudzimai wake. Takangosanganawo paWhatsApp akabva andipfimba ndokubva anditumidzira mari ndikabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno mukoma ndakabva ndaona kuti anotogara mu2 bedroom apartment, everything was there. Ndakatombomubvunza kuti iwe hauna mukadzi here uchandiurayisa, because ndakangoona situation yacho kuti imba iyi it is too clean, and midziyo, kune mimwe midziyo yekuti munhurume aangambofungi zvokuti ange achitenga nyangwe nemacutlery sets, but ainge atoripo mukoma. Ndokubva anditi no, handina mukadzi. Izvo munhu ainge achitonyepa zvake. Guva remudzimai wake rainge richitori rinyoro. Ipapo pandakauya kuno kuSouth Africa ndakangosvika nekutotanga kutoshandisa zvinhu zvemukadzi wake naime mukoma, kubva kumachira everything. Ndaikugara ndichingomubvunza akanditi handina mukadzi. So kuti ndige ndichizviziva ndakatanga kurota hope. Ndakarota umwe mukadzi uyu ainge akanamatira ari paceiling, akaita upside down, akanditarisa. Mukoma, that vision that I saw, it was so scary. Ndakascreama zvekuti even my neighbors vepacomplex patinogara vakatouya vakatonoka vakabva vatomubvunza kuti naiwe ko hausi kurova here mukadzi wako? Akabva ati kwete, handisi kumurova paini, but mukoma, it was because of the vision that I saw. Ndakamuona ainge achityisa, akangonditi une shuwa kushandisa zvinhu zvangu. Saka murume wangu paakanzwa ndichiscreama, that was when apo paakabva achizondibvunza. Ndikamuudza kwava kutanga kundibudira pachena. Saka iye ari kuti pane zvakaitika pakati pake nemudzimai wake, ndokubva vachizonetsana. Mudzimai wacho akabva achizoenda kuZimbabwe. Mudzimai wake akati aenda kuZimbabwe akabva achizorwara. Akati achida kuenda kunoona mudzimai wake akarambidzwa nehama dzemudzimai, vakamuti iwewe pano hatidi kana kukuona. Akadzoka kuno kuSouth Africa aramwa mukadzi wacho. Mukadzi wacho ndokubva achizofa. Haana kana kuda kuendako
kurufu kunoviga mudzimai wake. Ndo zvakaitika izvozvo mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Handichaziviwo kuti ndoita sei. Iye ari kutoti hembe dzemukadzi wake dzaainge achishandisa kuno kuSouth Africa hanzi akadzitora akadziisa kumabhini. Saka zvinoitawo here? When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.